Ko ivo vanhu vekwaMutoko vanofurirwa kuswera vachifolowa vachiteera Zanu PF kuti zvidini nematambudzikiro ari kuita vanhu vari maMutoko nematambudzikiro ari kuita vanhu vari mumudzi nematambudzikiro ari kuita vanhu vari muhwedza nematambudzikiro ari kuita vanhu vari muuzumba maramba pfungwe havasi vese vari kudya vachiguta mumashist havasi vese vari kudya vachiguta mumashonaland east vabereki endai kumudzi munoona kuti nzvimbo dzemumudzi dzakafanana here nenzvimbo dziri mugoromonzi nenzvimbo dzimwe dziri munana buhera umo nenzvimbo dzimwe dziri munana nhikirikino endai munoona kuti upenyu huri kurarama vanhu vari mumudzi vamwe vacho upenyu hwavari kurarama ukaenda pasi kunonzi kunana shinga pasi uko kunana nyahuku musau pasi mugwano nemozambique uko endai munoona nzvimbo idzo dzakamira sei Havasi vese vari kurarama zvakanaka muUzumba Maramba Pfungwe. Uzumba Maramba Pfungwe inzvimbo iri rich ine gold. Asi endai munoona upenyu hunorarama vanhu vekupfungwe. Endai munoona upenyu hunorarama vanhu vekumaramba. Vanhu vekuUzumba. Havasi vese vari kudya vachiguta mupfungwe. Havasi vese vari kurarama vari kuwana upfumi hwavo, vari kuwana gold, vari kuwana nhaka yavo ivhu ravo. Wawana gold mumunda make unosvika wotorerwa munda iwoyo. Wawana gold mumunda make unosvika wotorerwa munda iwoyo. Chaunosapotera Zanu PF chii? Chaunosapotera Mnangagwa chii? This time uri mugari wemupfungwe ukazvifunga wega iwewe kuti hamuna boarding school inoonekera chaya chaya mupfungwe, hamuna mission inoonekera, hamuna hospital inooneka mupfungwe, hamuna road yakanaka chaiyo inonzi iyi road iri mupfungwe muzumbamana papfungwe. Vanhu vangarega kushandura here vachiti uzumba maramba kufunga? Imi vanhu vekuuzumba maramba pfungwe, itai zvinhu zvinoratidza kuti muri vanhu vane pfungwa, muri vanhu vanobvi dzinoshanda. Musafadza vanhu vashoma shoma vari kupuhwa vachidya neZanu PF mupfungwe imomo. Vari kudya neZanu PF vashoma shoma vari kupuwa nefoshoro, vari kupuwa mazimari. Iwewe mupfungwa imomo uri kutambura uchipara pasi nenzara, uchiponoka nzara, uchifamba neshangu nenyada. Mukore uno unofamba nenyada uchipara pasi uchigara muimba yeuswa muhozi, asi uri gold pana uri mukorokoza. Hauoni kuti makasungirwa play, munotengerwa gold nemari yekuita kutanjirwa. Ukazvifunga kuzvitarisa mupfungwa mune road svini here inooneka mupfungwe muya muya? Mana sowa munana dindi munana jamare munana mutata kafura nyanzou mese kupatsika kwese uko mune road here inonyatsonzi iroad yekuti kufanana nedzimwe nzvimbo nemamwe matunhu nemamwe maprovince? Mukore uno pfungwe neuzumba maramba pfungwe muchiri kurarama upenyu hwechakasara kuswera muchipuwa mahamba kuswera muchitengerwa fodya doro monzi sapota zanu pf uri dinga uri fuza. Vanhu vakajaira kudzorwa nekudzorwa nomupini vanonetsa. Vanhu vakajaira kudzorwa neshamhu vanonetsa maningi. Kuitawo zviri kuita mamwe maprovinzi, kuitawo zviri kuita mamwe madistricts, kuitawo zviri kuita mamwe maareas. Iye Mnangagwa akaona nzvimbo maareas evanhu vakapusa stereki, madununu mafuza. Akaona nzvimbo dzine marombe stereki. Unoti nzvimbo yakaita semunzi iya iya, unoswera uchiteera Zanu PF, uchiteera Mnangagwa. Unoswera uchati ED30, ED2030, ED2030 fe. Kuna shinga iko kuya kuya kunosvikawo here mabhazi ano anooneka chai mhando dzepamusoro? Kana mota dzemaminista dzinosvika here kuna shinga iko kuya kana kunyahuku kana musau ikoko? Nzvimbo mukore uno isati yaziva murungu kusingafambiri varungu. Ah? Mukore uno kuti nzvimbo ichiri kurarama upenyu hwekutambudzika, upenyu hwekurarama kumwa maheu kuti ndokuti wamwa tii, upenyu hwekutengesa masau nenzungu. Nzvimbo dziri rich dzese dzichitorwa nevanhu veZanu PF, dzichitorwa nana Mnangagwa nemaministers nevanhu wake. Makaha, it's a rich area, but vanhu vari mumakaha are suffering. Too much gold. Makaha, but vanhu vari imomo, enda unoona kana goshanya, enda munoona vanhu vari imomo, havasi vese vari rich negold iroro. Ndai munoona makambani nemamainzi achona nevanhu vari kumaina ipapo kuti vanhu vechii, vanhu vapi vacho vari munzvimbo idzodzo. Mutoko, makoma ari kuparara, macharehwa umu, mana Gurure umu, muri kuwanei vanhu vemagurure nemakoma ari kuparadzwa aya? Muri kuwanei vanhu vemanyamakope nemakoma ari kuparadzwa aya? Muri kuwaneiko vanhu vekwaChindenga nemakoma ari kuparara aya? Vanhu vekwaChirindi, vanhu vekwaNyamusuwe, kwaKoho, kwaRoti, kwaMushimbo, fungaiwo mhani imimi. Mukore uno unoramba uchasapota mumwe murume usura uchati idii huchi, idii huchi, idii huchi pakuita sei? Rodhi hapana, rodhi inooneka charewa rodhi. Iko zvino nenguva iri kunaya muri kuvhara nezvitina nematombo kuti mota dzidarike, mombopedza mombotanga masunda zvimotikari. Hamuna rodhi inobatika iri Nyamuzuwe rodhiyo. Nyadhiu rodhi chaiyo chaiyo haina rodhi inobatika inooneka ine musoro kuti kunodzidziswa maticha nemanesi. Vanhu vekwaMutoko zvimwe zvacho soka musangozviitisa, zvimwe zvacho soko fungaiwo so mhani. Dzimwe nzvimbo dziri kudhivheropa nemamineral adzo, dzimwe nzvimbo dziri kusumukira nemamineral adzo, dziri kusimudzira maresources adzo munharaunda yadzo. Imi muri kupiwa ine hurumende nemaresources iwayo. Kunze kwekudistroya life yevana venzvimbo iyoyo, yekudistroya future yeupenyu wenzvimbo idzodzo. Imi madhara mese nana mai munopera kufa, vana venyu vazosara vachiwarama nemaresources api? Zvazvaa zvimatongo zvega zvega, zvimakomo izvi zvakugara mhuka nemapere. Makomo aiyewedza maMutoko, makomo aiyewedza muUzumba umo, munana Karimbika mese umo mune magranite, pana Chipfunda apo, pana Karimbika apo, paMutaratara apo. Muri vanhu vane nzvimbo iri richi, but kumwe kufunga kunoita kuti musare muri varombo, musare muri puwa muchitarisira pasi. Unosapota vana Mnangagwa vari kutenga dzimba mhiri kwamakungwa uko, vokuti kana zvikashata vanofuma vakatiza. Usapota maMP nemaminista eZanu PF vokuti mangwana vanofuma vakatiza kana zvinhu zvashata. Iwe unotiza uchiendepi wakauraya munhu? Unotiza uchiendepi wakapisa imba yemunhu, wakapisa musha wanhu? Muhedza umu inzvimbo dziri richi, dzimwe nzvimbo dziya dzimuhwedza muya, vana Sasike, vana Chigondo, vana Mukondwa, ndavasvika Dende Nyore, Bagdad, Chokodza, varikandwa Mukondwa, kwese kumakomo, kuMazhanje, kwaChiwenga, vana Chiwenga uko, mana Goto mese munana Mount St Mary's. Murusunzwa umo kuchisasike kuseri uko, inzvimbo dziri rich, dzinorimwa, dzine maminerals, but munoshandiswa navanhu vari kudya vachiguta havo. Maministers akatumwa ikoko kwaMutoko kuya kuzomobiliza vanhu, maMP akatumwa ikoko kwaMutoko kuzomobiliza vanhu, kumudzi ikoko, macouncillors muZumba, Maramba, Pfungwe, Mutata imomo, motoenda kumatare acho kutoungana kupurudza, kuita opposite, ita against nyika yose, against Zimbabwe yose, against vanhu mamuriwa imomo. Iwewe ndiwo unonzi rima chibage chienda kuGMB. Maministers ndiwo anorima chibage chekutengesa kunze kwenyika. Kana warima, woteerwa nemapurisa nemasoja nepfuti, wanzi nanga kuGMB nemotikari yako, wopiwa mutengo nehurumende isina kupa fertilizer, yakakunyima fertilizer nembeu, ichipa vanhu vayo. Ona Munangagwa vachipa vanhu vavo, wotengerwa nechikwerete futi nemabhondi, wozopedzisira gore rinouya futi. Hai, mifungai vanhu vekuMash East mhani, imi Marondera umu, fungai mhani. Dzimwe nyaya dzachona hazvirei kuti vanhu vese vakangoti ED atadza vapanduki, vanhu vese vakati ED atadza vavengi venyika, vakati ED atadza imhandu. Kore uno unoswera uchatengerwa hamper yaunodya uchienda kunomama mazuva 2 kutoilet uko, wosara unei? Mukore uno ndokunyengedzwa nechi 100 years. Vese maministers ese aya, vanana Mutambo wamuri kuona, mavakuru vamanje maprisoner vane dzimba mhiri vaya, mapurisa akashandiswa. Vana Mutambo vanotiza vachienda. Iwewe uri mupurisa, unosara uchirarama sei navanhu, uchigarisana sei navanhu? Iye drone dzakakutora mudenga umu uchirwa vanhu, mavhidhiyo achibuda uchirwa vanhu, uchishungurudza vanhu, unogara sei munyika iyoyo? Munanga Mutambo aenda kunze kwenyika, Ponya taenda kunze kwenyika. Ngatifunge, vana veZimbabwe. Nyika iri kutambura, nyika iri kutambudzika, nyika iri kudzungaira, nyika iri kusafa pamusaka pevanhu vanenge vasati vasvidi, vasati vafunda, vasati vafunga. Iko zvino izvi vanhu mune gold kumatato aikokoko, muri kurarama nemari dzevana vari kudiaspora, but gold munaro. Kumudzi ikoko mune gold, mune maminerals, muri kurarama nemari dzevana vari kudiaspora. MaMutoko imomo muri kurarama nemari dzevana vari kudiaspora. Mamurehwa imomo, Wedza imomo, muZumba imomo, either uri muwar veteran, uri kupona nevana vako vari kudiaspora. Wopedza wabuda mumba wakaguta, waenda kuti ED yakanaka pakudii? Hai mani, vanhu vekuMash East, ndapota hangu, zvimwe zvinhu ka musaita kuridzirwa muridzo mani. Zvimwe zvinhu fungai mega mani. Moita sokuti ndii makaumba ZANU yacho, ndii makagadzira ZANU PF yacho. Moita sokuti ED wacho ndii makamuisa pachigaro mega mega, kana kuti ndii makamunhengirikina. Akaiswa nomunhu here ED, kana kuti akaita zvokubvuta, akaita zvokupamba, zvokurobha? Why kuda kunzi number one kuziva straight politics here? Kuda kunzi number one kusapota ZANU PF here? Kuda kunzi number one nevanhu vaED here? Kuda kunzi munoziva straight napresident here? Vana vari kupera kuita mbavha Mash East imomo, vana vari kupera kuita mahure Mash East imomo, asi muri kuti pamberi naED 1030 pakudii? Dzimwe nzvimbo dziri rich, dzimwe nzvimbo dziri development, dzimwe nzvimbo dziri nani paupenyu. Imi munei Mash East macho imomo? Inzvimbo shoma dziri nani muMash East. Kukundwa kufunga nevanhu vekubhinga chaivo chaiwo. Nzvimbo yanga ichitarisirwa pasi, yakasaririra, inotofunga kudarika vanhu vekuMash East. Chifurirwa nana nhengi nana Chiromona, chifurirwa nana nhengirikini. Shame man. Ah, musadaro so man, musadaro. Varume vari kudya vachiguta ava, vari kumuzvigaro zvepamusoro muZANU PF. Vari kusapota Mnangagwa vari kupuhwa nefoshoro, iwe une wapuhwa ka 10 US yako chaka 20, wapurudza kupembera chaiko chaiko uchitengesa nyika. Tiri kuta kuti musi wa31 munhu wese ngaapinde murodhi kupemberera chistendi chavakapuhwa neZANU, chimusika chavakapuhwa neZANU, katuckshop vakapuhwa neZANU, vanhu vachitambura nyika yose. Iwewo ndiwo unoda kurarama chete mumashisi maMutoko imomo. Haunyare wega wega paMutoko Center ipapo, vamwe vachitambura, uchirarama upenyu hwakanaka mukotwa imomo. Vamwe vari kutambura, imini ndimi kurarama upenyu hwakanaka mumutata imomo. A, vamwe vari kutambura, vari kusafa, but imi mugere zvakanaka. Moti pamberi neZANU kudii naiti? Ukatarisa pamuri vasinda ipapo, vashoma shoma vari kurarama zvakanaka muzvimaretail, muzvimusika, muzvimatebho, muzvimatuckshop, muzvimashopu, muzvimastendi zvavakapuwa muchinzanga umu, muhurungo umu, ndo vari kuti pamberi. Vazhinji vari kutambura, suffering. Sauraya nyika nekuda kudya muchiguta mega. Vabereki, kana munhu akoniwa, akoniwa. Munhu kana atadza, atadza. Munhu ngaaende, ngaaende. Nokutendai, mazvita baba Chinogurei.